please guys, kana muri pane vanyarikani kana kuti muri pane vana mune vana vadiki, please musaone this video mune vana vadiki. Okay, nyaya yangu inini yakamira yakadai so. Ndoda kuziva kuti pane vamwe vanhu vari kuti munhu akapinda musmart neasina kupinda musmart, kana kuti munhu akachecheudzwa neasina kuchecheudzwa, hanzi ndeupi anonyatsoita, ndeupi anonyatsonaka. But inini zvangu ndiri panapa aiwa ndimbori kusaidi kweboys kana kuti kwevanhurume, ndiri kumbomirira saidi revanhurume. Ini ndinoona zvakangofanana, munhu akachecheudzwa kana asina kuchecheudzwa zvakangosiyana panhu padikidiki ndichazopataura kwekupedzisira. But ini pandiri kuti zvakafanana ndeapapa. Tikatarisa patime yekuti murume nemukadzi vari pabonde, time yekuti murume zvake kwake twanyatsosvika chaitwo, do you know kuti hauzvioni kuti haana kuchecheudzwa? Chinoita kuti usaone kuti haana kuchecheudzwa ipoint yekuti anenge asvika palast point zvazvekuti zvake zvanyatsosvika. Guys, ndofunga muri kundibata ipapo. Zvikanyatsosvika chaiko hauna kana chaunoona kuti haana kuita sei, haana kuchecheudzwa. Right. Then lastly, chinhu chatinogona kungoona nacho kuti munhu haana kuchecheudzwa, tinokwanisa kuzviona kana asina any feeling yaanayo. Ndipo unokwanisa kuona kuti this man haana kuchecheudzwa kana kuti akachecheudzwa. By then musiyano wachona wakangoitirwa zvawo kuti maybe for smart sister racho kuti kupinda musmart ndo musiyano ungoripo chete wekuti munhu zvinoita kuti munhurume ange ari smart, akageza akatorawo chinguva asati ageza anoramba ari smart, akasike kuita kamwe kasimeo kaya. But this thing zvakangofanana guys, dziri nyaya dzepabonde zvakangofanana, hapana kana musiyano guys.